Unofanirwa kuziva munhu wese ari gifted, but discovering your gift is not easy. So what do you pray about it? God show me. God show me. There are times yekuti what moves you, chinonyanya kupusha, chaunonyanya kufarira, chaunonzwa kuti this thing chiri mandiri ndinochifarira. There are higher chances yekuti in that area ndomune gift yako. Unoita interest nezvinhu zvisingaitwe interest nevanhu vakawanda. Ndo zvine passion, ndo zvinokumuva. Likely kuti machances yekuti ndokune gifting yako. Or you can pray, or you can, sometimes you always dream about it, or else wakaenda mu environment, by grace ukwana a prophecy concerning that gift. Pray about it, and a prophetic environment. Maybe you can get a prophecy concerning your gift. Also trust your dreams, and also trust the passion change. So those are the ways you could discover your gift. Number 1, prayer. Number 2, prophecy. Number 3, dreams. Number 4, passion. What moves you? What drives you? What do you like? Chaunofarira, chaunonzwa kuda. Nechimwe chinhu chaunoita usingamanikidzire chichiflowa zvakanaka. Why? Because your gift is a doorway. Kune blessing nechimwe chinhu chakakura chinofanira kuya muupenyu hwako. Why? Because area uri gifted, une grace ne anointing in that area, and things they flow.